Open with, let's open with a word of prayer. Ngatibvire nemunamato. Holy God, we thank you. Mwari watsvene tinokutendai, We ask and pray that you would guide and bless us tinokumbira tichinamata kuti mutitungamirirewo nekutikomborera as we try to understand better about you apo tinozama kunzwisisa zviri nani pamusoro penyu and our own humanity. neumunhu hwedu. I pray that you would be with us this evening. Tonamata kuti munge muinesu manheru ano. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. Just some housekeeping for everybody. I've got earphones on now so I can hear an interpreter or a translator. So our live translator, Thomas, when I stop speaking, can you wait like a second before you speak? You're a second ahead of an online translator. In our first discussion, Munhunhaurirano yedu yekutanga we spoke about diet. tataura nezvekudya. I received a question. Ndakamuchira mubvunzo. There were several parts of the question. Paine mapatsi akawanda pamubvunzo iwoyo. It began by saying, what do I eat and why can't people just copy me? Wakatanga nekuti chii chandinodya uye vanhu sei vasingangonditevedzeri. Because before I said it was not a good idea. Nekuti kare ndakamboti haisi idea yakanaka. So this is a camp meeting, of course, and we have to discuss and investigate things. That's the purpose of our interaction now. Musangano tinofana kutaurirana tinyatso kuinvestigata nekuti ndo donzvo rekusangana pano. So we began by saying Tatanga nekuti that we should perhaps follow the Eden to Eden diet. tofana kutevedzera diet yeEden kusvika Eden. Radka, what vowel number is it? Radka vhau rechingani? $17. Good, well done. Vhau rechi 17. Wagona. So we're looking at vowel 17. Akati kutausa vhau 17. It does not say in the vowel, Kana asina kutaurwa muvhau. but we spoke about an Eden to Eden model. Takataura nezvemodel inobva kuEden ichienda kuEden. And what does that mean? Zvinorevei? It means the diet here Zvinoreva kuti diet iri apa should be the same as the diet here. inofana kunge yakafanana nediet iri apa. We'll say that our diet today is different. Nhasi uno tinoti diet yedu yakasiyana. And what we need to do Zvatinofanira kuita is go back to one. kudzokera kune yekutanga. And someone said the original diet Mumwe munhu ati diet yekutanga chaiyo
was fruit, vegetables, and grains, yaiva michero, maveji nemagrains, nuts, nzungu. and I've put beans, but it's legumes. Ndaisa beans asi malegumes. So the argument is Saka nyaya iripo ndeyekuti that this diet, consisting of these 5 groups, should be the diet we have today. diet iyi ine maboka mashanu ndiyo diet yatikufanira kunge tiinayo nhasi. Which is basically the same diet. Inova iyo diet yakangofanana. Monica, is that in agreement with the Bible? izvi zvinotenderana here nebhaibheri That we should have the same diet as Eden? kuti tofanira kunge tine diet yakafanana neyeEden? After Eden, there was the flood, and after the flood, it was allowed to eat meat. Tapfuura Eden kwaiva nemurove. Murove wapfuura, vaisabvumidzwa kudya nyama. I don't know a place in the Bible where God said that we have to eat again the same way as we used to do in Eden. Handina kuona panzvimbo mubhaibheri Mwari paakati tinofanira kuzodya zvakare sezvaiitwa kuEden. It tells us that in the Bible. okay. So Monica said it's not found in the Bible. Saka ari kuti hazviwanikwi mubhaibheri. Does anybody disagree with that model? Pane anorambirana nemodel iyoyo here? Raquel, you disagree? Raquel, Wait a second, unorambirana just say naye? yes or no. Ngoti When the time kana comes. kwete kana nguva yasvika, Not in English. kwete muchirungu. Okay. Ati haasi. So we all agree that this is not in the Bible. Saka tese totenderana kuti zvazvimo mubhaibheri. Put your hands up if you disagree with that statement. Simudzai maoko kana muchirambirana nekutaura uku. So we all agree that Monica is correct. Saka tese tinotenderana kuti Monica ari correct. You disagree. Unorambirana nazvo. You agree or not? I don't know what you're saying. Unobvuma here kana kuti handizivi kuti uri kuti kudii? Don't agree fully. If you don't Handibvumirani agree, zvizere. Saka kana I usingabvumirani, want a model or a Bible verse that ndinoda shows that model this is wrong. kana vhesi yemubhaibheri inotiratidza kuti izvi zviri wrong. I don't understand. Genesis 2, Not Genesis 2. Kwete Genesis 2. We're already past Genesis 3. Tatopfuura Genesis 3 kare. Monica already addressed that issue. Monica atoadhiresa nyaya iyoyo nechekare. my thought was that if we go by the principle that the beginning shows us the end, then the verse at the beginning
also tells us how to be at the end. Pfungwa yangu yange iri kuti kana tichiti zvekutanga zvinotiratidza zvekumagumo, then vhesi rekutanga rinofanira kutiratidza zviri kumagumo. You've given me no biblical model or Bible verse that says we need to go back to an Eden diet. Hauna kundipa model kana Bible verse inoti tinofanira kudzokera Eden. You just invented something. Wangotoinventawo chimwe chinhu. Wagadzira chimwe chinhu. Or copied Ellen White. Kana kukopera Ellen White. So, Esther, you put your hand up. Saka Esther waisa ruoko rwako kumusoro. I only want you to speak if you've got a good argument or a Bible verse. Toda kuti ungotaura kana uine argument yakanatsonaka kana kuti vhesi remubhaibheri. If you don't, I'll move on. Kana usina, then tofambira mberi. Go ahead. Enda mberi. German, please. Das Argument mit den Vegetables oder dem Gemüse, das war nicht gewesen. I have the argument with the vegetables that was not in Eden. Ndine argument yekuti ma-vegetables akanga asimo muEden. Monica took us pre-sin, Monica atiendesa chitema chisati chavapo. post-sin, Chitema Past the chatopfuura flood. chitema chatopfuura murove. and begin there after the flood. Totangira ipapo after flood. How you go back to a diet 2,000 years before. Kuti unodzokera sei kudiet iri makore 2000 ekare. Understand nothing anymore. Handisisina chandiri kunzwisisa. Zvakanaka. Not good that you don't understand. Saka hunzwisisa. 6,000 years ago, 4,000 years ago. 1000 makore apfuura. 4000 makore apfuura. Creation and the flood. Kusikwa kwenyika nemurove. Fruit Mafruits. before sin, Chitema chisati chavapo. vegetables after sin, Mavheji. Chitema chavapo. meat after the flood. Nyama. Murove waitika. There's no information here to say go back. Pane information apa inoti dzokerai. We're here now. Tava pano apa. So I asked, Saka ndabvunza go to the Bible and show me a model in this history here. kuti dzokerai kuBhaibheri mundiratidzewo model iyi munhoroondo iyi. And Monica tried to take us to Ellen White. Monica azama kutoendesa kuna Ellen White. And I said that wasn't my question. Ndikati usiriwo mubvunzo wangu. Does it make sense now, Esther? Zvakumeka sense here izvezvi, Esther? Monica and I are sure you won't find any Bible verse or any model to take you back to an Eden to Eden model. Monica neni tiri sure kuti hauwani Bible verse kana model inokudzosera kuti dzokera kuEden to Eden. If you put your hand up, I want a Bible verse. Ukasimudza ruoko rwako ndoda vhesi remuBhaibheri. So if you put your hand up, you're saying you're going to show me a Bible verse. Ukasimudza ruoko rwako uri kuti uri kundiratidza vhesi remuBhaibheri. In German. In German, a Bible verse. So, what I want.
Question. Just give us the Bible verse. Chingoti Revelation Bible 21, verse. verse 1. Revelation 21 ndima yekutanga. That's your Bible verse? Ndiyo vhesi yako yemubhaibheri. Revelation 21, verse 1. Revelation 21 ndima yekutanga. And someone's first words are cutting out. I don't know whose those are. Here. Aileen's words, your first words are cutting out. So I'm going to go to Revelation 21, verse 1, and that's going to say we need to go back to an Eden diet, you've told me. Revelation 21 ndima yekutanga kufundudza kuti tichadzokera kuEden diet. It doesn't say anything like that at all. Haina zvakadaro zvainotaura. So I'm going to move on. All I want is, I just Tichafambira want Bible mberi verses now. tingoda mavhesi emubhaibheri chete izvezvi. Or after the meeting, just have a fight with Monica. Kana meeting yapera unogona kungozokakavadzana hako naMonica. There is no biblical model for an Eden to Eden model. Hapana Does not model exist. yemubhaibheri yeEden Eden haiwanikwi. Yediet hapana If you're vhesi. still not happy, Kana musati mafara nazvo, Deniska, Revelation 21, verse 1 Revelation 21 ndima ya1 is talking about what? iri kutaura nezvei? Heaven and new earth. Talking about eternity. Kutaura nezveupenyu husingaperi. Eden to Eden diet is not about eternity. Diet yekubva kuEden uchienda kuEden haizi yeeternity, It's about mortality. ndeyekusafa, In preparation for immortality. tichigadzirira kusafa. Does anybody still disagree? Kana achiri kurambirana nazvo here? Who disagrees? Ndiani anorambirana nazvo? You disagree with what I said? Unorambirana nezvandataura here? Are you talking about Eden to Eden or the verse you were given? Mukutaura nezvekuEden kusvika kuEden here kana kuti vhesi yapiwa iyi? I'm talking about the model Ndikutaura nezvemodel that Monica gave us, yatapiwa naMonica. and the only way you can overcome this is by giving a Bible verse. Nzira yega yaunogona kukunda izvi inzira yekupa vhesi yemubhaibheri. The one that was offered was an incorrect verse. Iyo yatapiwa yanga iri vhesi risiri iro. Deniska said. Ndozvataurwa naDeneska. All good? Zvanaka here? It's not good? Hazvina kunaka. Okay. If we've got no argument against this, then it's all good. Kana usina argument pane izvi, then zvakanaka hazvo. Good means we're all in agreement. Kuti zvakanaka zvikureva kuti tese tiri kutenderana. What are you disagreeing with, Natalie? Natalie, No, chii chauri no. kurambirana nacho? Because I believe in the Eden to Eden diet. So I disagree with what you're saying. Ndinotenda mudiet yekuEden uchisvika kuEden. Show me it in the Handitenderani nezvamuri Bible. kutaura. Ndiratidze mubhaibheri. Before sin. Is that what you mean?
chemashisa chavapo ndo zvamakureva here? Yeah. Eden Eden, to Eden. kusvika kuEden. Show me in the Bible. Show me in the Bible Ndiratidze mubhaibheri where we're supposed to undo at least 4,000 years of instruction. patinofanira kuisa Doesn't mean it's wrong though. ma-instruction 4,000 in Bible. Just because I can't give you a Bible verse doesn't mean to say we have to throw it out. There's got to be another way we Yekuti can look at handikoni it. kukupai Bible verse hazvirevi kuti tozvikandira kure. Panofanira kuti paine nzira imwe yekuti tizvitarise. I'm not sure what you just said there. Handisi shuwa kuti wataura kuti kudii ipapo. Can I move on or? Ndofambira mberi here kana kuti We all agree except Natalie that this model is tinotenderana tese correct. kunza kwaNatali kuti model iyi iri correct. What kind of diet do we call this? Iyi diet iyi tinoidaidza kuti kudii? Fruit plus vegetables plus meat. Michero, towedzera We're going to add ma-vegetables, dairy. towedzera nyama, towedzera dairy. What kind of diet is that? Diet yemhando ipi? Are you going to answer the question? In German. In German. You can eat what you want. English. Unogona kudya zvaunoda. You want. Oh, what? The spelling. You are? Just are. Omnivore. Inonzi omnivore. Just say it. Omnivore. Inonzi omnivore. We all agree? Tinobvumirana tese here? Okay. So we can put grains in there somewhere if you Togona want. kuisa hedu ma-grains pakati apa kana tichida. Utah, where'd you put grains? Ndepapi patinoisa ma-grains? 1, 2, or 3? Pekutanga kana pechipiri kana pechitatu? If you don't know, it's fine. Kana usingazivi zvakanaka. I'm asking you. Ndikubvunza iwewe. So what's her name? I said Utah. I thought it's. But you can hear me say Utah. Okay. You got a bad German translator. What number, Utah? Panamba 1, ipi? 2, Utah. or 3? 2. 1, 2 kana 3. 2. Hopefully you all agree with that. Ndinoimba kuti tese tinobvumirana neizvozvo. If you don't agree, do some more study and come back. Kana usingabvumirani, enda unoverenga zvakati nyanyei wozodzoka. So if we follow the Bible, Saka kana tichitevedzera Bhaibheri, then we follow. Who's the last prophet that you're going to pick up in the Bible? then tinotevera ndiani muprofita wekupedzisira wauchamhenga muBhaibheri. Put your hand up. Simudzai maoko enyu. Who's the last prophet that you're going to use? Muprofita upi wekupedzisira wauchashandisa? Put your hand up if you're going to give an answer, please. Simudza ruoko rwako kana uri kuzopa mhinduro.
Just shout out the name. Daidzira zita John? rake. No. John kwete. No. Shout out the name. No. Sorry? Paul. Paulo. John gives no instruction whatsoever. John haana ma-instructions aanopa. Gives you no information. Haana information yaanotipa. Emma, what does Paul say? Emma, Paul anoti kudi. Deniska, tell us the verse. Taneska wotipa verse racho. You know? Do you know, Deniska? Unoziva here, Taneska? We're in Corinthians. Tell us what he says, then the verse. Tudza kuti anoti kudi wozotudza verse racho. Let no one judge you how you eat. Regai pasava neanokutongai zvinhu zvamuchadya. But that's good. Kwete, asi ivhesi rakanaka. Peter. Peter, I don't know the verse, but it says it's better not to eat meat and not to drink wine. No. handizivi vhesi racho asi noti zviri nani kusadya nyama nekusadya waini. Kwete, raramba. All things are what? Zvinonzi zvinhu zvese zvii. And good means Zvakanaka. permission. Zvakanaka zvinoreva kuti zvinobvumidzwa. Bible verse. Vhesi remubhaibheri Anybody. chero anogona kutipa. Shouldn't be that hard to find. Harifanonge rakaoma kuwana. Monica. First Corinthians 10, verse 25. Vakorinte vekutanga chapter 10 ndima ya25. 1 Corinthians chapter 10 verse 25. Vakorinte vekutanga ndima ya10 chapter ya10 ndima ya25. Just put your hand up if you agree. Tanisika simudza ruoko rwako kana uchitenderana. So, when Paul says all things, Saka Paul paanoti zvinhu zvese. are you participating, Monica? Just yes or no? You don't need it. What are the all? Zviri kunzi zvese zvii. All means all. Tell me what the all is. Ndiudze kuti zvese zviri kutaurwa zvizvii. Plant-based and also animal-based. Zvezvirimwa zvakare zvinobva kumhuka. All is 1, 2, and 3. Zvese ndicho chekutanga, chechipiri nechechitatu. That's what Monica said. Ndozvataurwa naMonica. Who disagree? Ndiani anorambirana? Who disagrees that that's what Paul meant? Ndiani anoramba kuti ndizvo zvaitaurwa zvairehwa naPaul? So just Natalie disagrees. Natalie ega ndiye anoramba. So you disagree. Saka uri kuramba. I disagree. So you say that's wrong. Saka unoti izvi zviri wrong. It says, but all things edify not. Yes or no? Yes. Hongu here kana kwete? Yeah. So tell us why you disagree. Vachitudza kuti sei Verse uchiramba. 23. Ndima ya23. Wrong.
So we're going to go to 1 Corinthians takwenda chapter 10, kuna vakorinto verse yekutanga 23. chapter 10 ndima ya23. Who's going to explain that verse? Ndiani achatsanangurira ndima iyoyo? Hand up if you'll explain that verse for us. Simudza ruoko rwako kana uri kuzotitsanangurira ndima iyoyi. Just as though you're aware, Tinongoziva kuti muve aware. you should already know these verses Tinofanira kunge tichitoziva mavhesi aya. before you ever came into the movement. You should have known these verses Usati watombopinda mumovement waifanira kunge uchitoziva mavhesi iwaya. because these are Adventist verses, not movement ones. Nekuti aya mavhesi ekuadventist kwete emumovement. Someone put their hand up, please, or I'll... Mumwe munhu ngaasumudze ruoko rwake tokumbira. Paula, Paula. don't read the verse. Usaverenga vhesi. So, in the context, what we are speaking, I will explain what I understand from these words is that. That doesn't need translating. Just tell us what it is. Okay, so Tingotiudza kuti we are zviri speaking kudii. that it's permitted to eat all the things, but of course we will choose what is the best. So not everything that is permitted is also Tinobvumidzwa good. kudya zvinhu zvese, asi Just do half of that, tinozvisarudzira please, hazvisi so we can zvinhu translate zvese it. zvakanaka. So Tatangidzawo translate. God, all is permitted, Zvese but not all zvinobvumidzwa, is also good for your health. asi hazvisi zvese zvakanakira health yedu. In the context of diet. Mucontext yezvekudya. Finish? Yes. Monica? Monica. I basically wanted something No. similar. Tell us the answer. Ndaida kutaura zvakada kufanana. God allows us to eat everything. Mwari anotibvumidza kudya zvinhu zvese. Not everything is good for us. Hazvisi zvinhu zvese zvakatinakira. For us. You said 1, 2, 3, Wati chekutanga, chechipiri nechechitatu. verse 23. Ndima ya23. Tell me which one is not good. Ndiudza kuti ndechipi chisiri chakanaka. That you say Paul is referring to. Chauri kuti Paul ari kutaura nezvacho. You can eat it, but it's not good for you. Unogona kuchidya asi hachina kukunakira. That's what you just said. Ndozvawabva kutaura. Just tell me the number. Chingondiudza namba yacho. Emma's next. Number. It's number 3. Ndechechitatu. So now Monica's saying Saka izvezvi Monica aakuti he doesn't agree with Paula's understanding of the verse. haabvumirani nekunzwisisa kwaPaul kwevhesi iyi. Because you're not going to tell me that 1 and 2 are bad. Nekuti hausi kuzondiudza kuti yekutanga neyechipiri zvakashata. And you're going to now say Paul didn't mean number 3. Wakuti wewe Paul aisareva number 3. Stop there. Ndokumisa ipapo. Emma, tell us what you think the verse means. Emma, tiudza kuti iwewe unofunga kuti vhesi rinorevei iri. You can eat all of it, 1, 2, and 3. Unogona kudya zvese 1, 2 ne3. No, tell us what the verse is talking about. Tiudza kuti vhesi iri kutaura nezvei. So the context is eating food offered to idols. Context kudya chikafu chakapiriswa kuzvitombi. Paul is saying
Oh, sorry. These verses ndima idzi have got nothing to do with diet. hadzinei nezvekuita nezvekudya, About idol worship. ndezvekuita nezvekunamatwa kwezvitombi. I'm not telling you off, but you should all know that. Handisi kukutukai asi mese munofanira kunge muchiziva zvese izvi. Put your hand up if you want to say something, somebody. Simudzai maoko kana paine munhu anoda Verse up there kutaura in the chimwe first chinhu. place. I didn't hear your question. Kana unzwa mubvunzo? Put the verse up there in the first place because it's the context is not about diet of all those verses. I put the verse up there Ndaisa vhesi iyi apa because someone gave it to me. nekuti pane munhu andipa ndima iyoyo. Not that I agree with it. Kwete kuti ndinotenderana naro. We'll move on Tofambira mberi if we're okay to move on. kana zvakanaka kuti tifambire mberi. So, however you want to understand these verses, Zvisinei nekuti muda kunzwisisa ndima idzi sei. Paul is not saying that you can't eat meat because it's bad for you. Paul haasi kuti haugoni kudya nyama nekuti yakakushatira. Paul is saying Paul zvaari kutaura, there's no such thing as bad meat. hapana chinhu chinonzi nyama yakashata. All meat is the same. Nyama yese yakangofanana. So, the Bible gives us no Eden to Eden model, and it tells us to eat anything we want. Bhaibheri rinotiudza model isiri yeEden kusvika Eden. Inotiudza kuti idyai zvinhu zvose zvamunoda Except unclean food, whatever that is. kunze kwechikafu chisina kuchena, zvisinei nekuti zvinorevei. If that's the case, Kana iriyo nyaya yacho, then just here, then apa, if you accept that Ellen White is a prophet, kana uchigamuchira kuti Ellen White muprofita, why is some instruction going to be given nemhaka yei pachizopuhwa imwe mitemo to go back to 1 and 2? kuti vanhu vadzokere kune yekutanga neyechipiri. By the way, we all know Agara zviya tese tinoziva, it's not an Eden to Eden diet, don't we? haisi diet yekubva kuEden kuenda kuEden. Handitozviziva here. Where are they living when you're in number 2? Vari kurarama papi panumber 2? Put your hands up if it's in the garden. Simudzai maoko enyu kana muri Put your mugarden. hands up if it's out of the garden. Simudzai maoko enyu kana kuri kunze kwegarden. Last time in Austria, Pandakapedzera enda kuAustria, I was the only one doing the Eden to Eden diet. ndindega ndaita diet yekuEden kusvika kuEden. You were following a wilderness to something diet. Mese maiteerera diet yekuwilderness kuenda kumwe kunhu. But we'll take an approximation Asi zvatora approximation and we'll make that all Eden. tongoiapproximata tongoti zvese izvi Eden. But it's not. Asi haizi. Do we all agree with that? Tese tinotenderana nazvo here? Nothing controversial. Hapana chiri controversial. So someone tell me, Saka munhu ndiudze right at the very end, kwekupedzisira sera uku, after doing all of this diet, tapedza kuita diet dzese idzi,
Meaning when I finish my sentence. Tamina kana ndapedza sentence yangu. Why is God going to change? Sei Mwari vakushanduka? Why does God not complain about the diet all the way through here? And just here, God says, now you've got to change. Sei Mwari vasingakomplaini nezvedhaiti yacho kunzira yese iyi. Asi tasvika necheapo Mwari vongobva vati makufanira kuchinja dhaiti. Tamina? Tamina. That doesn't get translated when you just did that. Because he's using it as the right arm of the gospel. Nekuti ari kuchishandisa se right arm yeivhangeri. I don't know even what that means. Handitoziva kuti zvinorevei izvozvo. It was supposed to be an entering wedge to spread the message of Christ's return. Yaifanira kunge iri entering wedge yekuspreada message yekudzoka kwaKristu. If I could say that in English, Kana ndichigona kuzvitaura izvi muchirungu, I think you're saying ndofunga kuti uri kuti the reason you're all dying maka mese muri kufa is because you're eating the diet that I gave you. nyaya yekuti muri kudya chikafu chandakakupai, I, God, ini Mwari. and now I want to give you a diet to stop killing you. Ezvinezvi ndakuda kukupai dhaiti yekuti muchimira kufa. And once you experience that diet, Mabva kuexperienza dhaiti iyoyo, you will love me munotanga kundida, and follow me. munotanga kunditevera. And why didn't someone stand up Sei pasina munhu akasumukawo until now kusvikira izvezvi? and say, why did you give the diet in the first place? Kati ko imi makambotipireiko dhaiti iyi pekutanga pacho? My parents died. Vabereki vangu vakafa, Your fault, God. imhosva yenyu Mwari. My grandparents, Masekuru, all the way back. ana mbuya nana sekuru vangu, kwese kumashure Why kwese not uku. change a bit earlier? Sei musina kuishandura kare? And your answer is? Mhinduro yako ndeyekuti Do I have a second attempt? ndogona kuzama kechipiri here. Okay. Because they turned Laodicea to Laodicea. Nekuti vakashanduka kuenda kuLaodicea. Didn't do what they were supposed to do. Havana kuita zvavaifanira kuita. And God gave them something to do. Mwari akazovapa chinhu chekuita. It's like the 40 days in the wilderness. Kuita kunge mazuva 40 emugwenga. Been there in a few days, but they ended up walking 40 years. Kunyange vaivamo mazuva mashoma asi vakapedzisira kuzofamba makore 40. I don't know what you're talking about, sorry. Hamusitomboziva kuti kutaura nezveiso rako. I can be rude to my leaders, they don't mind. Ndinogona kuva rude kuvatungamiriri vangu havana basa nazvo. Their shoulders are strong enough to take criticism. Mafudzi avo akasimba zvakanyanya kutora criticism. I can't say better, but any good answers? Handigoni kuti iri nani pati pane mhinduro dzakanaka here. You had your hand up? Unonga une ruoko With a good rwako here. answer? Nemhinduro yakanaka. Wanted to come back in this time. Why the diet needed to be changed before. Chichiuya panguva ino. Mhaka iyi According to dhaiti our yaifana model. kuchinjwa before maererano nemodel yedu. Finished?
Why do you need to change your diet when Jesus comes? So uchifanira kuchinja zvokudya zvako panouya Jesu. Let me guess. Rega ndifembere. Because we've got grain damage? Nekuti takadhameja negrain. Kune grain damage, sorry. He doesn't understand because the translation is not there. The German translation isn't working. In the question, You said Jesus is coming, Wati Jesu ari kuuya. so God gives us a new diet, Saka Mwari akabva atipa diet itsva. and I asked why. Indikabvunza kuti nemhaka yei. we don't come to heaven. If you eat meat, you can't go to heaven, you said. Wati iwe ukadya nyama haugoni kuenda kudenga. What food did Jesus eat? Chikafu chipi chaidyiwa naJesu? When he was on the earth, Yes. it was a different time. I just asked you Yairi what nguva food he ate. yakasiyana. Ndangokubvunza kuti aidya chikafu chipi. Meat. Nyama. Jesus can get to heaven okay. Jesu akatosvika kudenga zvakanaka nawo. You're not sure if Jesus can get to heaven? Hauzi shuwa here kuti Jesu akasvika kudenga. Jesus can get to heaven eating meat, Jesu akasvika kudenga achidya nyama. but you can't Akasvika kudenga achidya nyama asi iwe haukwanisi. because there's some new rules. Haukwanisi nekuti kwaane mitemo Just itsva. tell me where the rules are. Ndiudze kuti mitemo yacho iri nechepapi. The only place you're going to go to, Nzvimbo yega yauchaenda kwairi. Ellen White made the rules up, Ellen White akatogadzira mitemo yacho. and now you're in a dangerous place. Iwe waapa nzvimbo iri dangerous. You've got someone standing up Une mumwe munhu ari kusumuka telling you to change your diet achikuudza kuti shandura zvauri kudya. against the Bible Zviri against Bhaibheri. and says there's new rules Oti iye kwaane mitemo mitsva which you can't find in the Bible. yausingagoni kuwana muBhaibheri. And you said, Iwe wati that sounds good. That sounds good to me nonzwikwa zvakanaka kwandiri because I'm a Catholic nekuti ndiri or something muCatholic else kana chimwe chinhu. because you're not Protestant. Nekuti hausi Protestant. What's more? He keeps to the method. I didn't understand the English. To Eden. Eden kusvika Eden. The method. To the method. I So stick to the method. You only keep to the Ndino- method, Ndinoramba ndakastika rule- kumethod. the rule Unongobatirira that Ellen kumethod. White gave you, Mutemo wawakapiwa naEllen White. which is against Scripture. Unopikisana nescripture. Which is what I said a minute ago. Ndizvo zvandabva kutaura. Go against Scripture Pikisana neBhaibheri with my new rules, nemitemo yangu mitsva or you can't go to heaven. kana kuti hausi kugona kuzoenda kudenga. You said that's fine. Iwe ukati zvakanaka. Are we all on the same page? Tese tiri pasame page here. You look like I've deceived you. Munoita kunge ndakurasisai. What have I said wrong? Ndezvipi zvandataura zvisiri izvo?
Come back after you've thought. Todzoka kwauri kana Who wapedza wants to say kufunga. something? Ndiani ada kutaura chimwe chinhu? Deniska. Daniska. Go. Ellen White changed it because it's the time of the end. Nekuti Restoration time of the began. end. Sensation. Again, too quickly. So start again. Doesn't need to be translated. Go. So yeah, you need to translate. Ellen White changed it Ellen White akazvishandura because the time of the end started. nekuda kwekuti time of the end yakatanga. Restoration started. Restoration ikatanga. Dispensation. Dispensation. That's your answer? Ndo mhinduro yako. Does everybody see Munhu wese ari kuona here that that's the same answer that Rudolfo, that you gave? Sorry, ndo mhinduro yakangofanana neyawapa iwewe. you just said it in fancy words. Nongozvitaura nemavara ari fancy. It's the identical argument. Ingori argument yakangofanana. Someone stands up at the end, Mumwe munhu anosumuka kwokupedzesera says we're going to change things or you die. ongoti takutoshandura zvinhu kana kuti makutofa. And you say, where's the evidence? Mobva mati ko evidence yacho iri papi? And you can't find any. Iwe hauna evidence yaunogona kuwana. There's 25 clever people here. Find the verses. There aren't any. Kune vanhu vari clever 25 pano. Tsvakai mavhesi mumawani haamo. So let's come up with some better reasons Saka ngativei nemareasons ari nani of why the change. ekuti nemhaka yeishanduko. I gave you mine. Ndakupai angu. I said, hope we understand the joke there. Ndinovimba kuti munonzwisisa joke yacho ipapo. No joke now. Haisisiri joke apa. Which one gives you brain damage? Ndeipi inokupa damage dzepfungwa? Rodolfo, is that good? Rodolfo said number 3 gives you brain damage. Rodolfo ati yechitatu ndo inokupa brain damage. And I think that's what Deniska says. Ndofungwa ndo zvataurwa naDaniska. Is anybody saying something different? Kana ari kutaura zvakasiyana here? So you believe meat eating gives you brain damage. Unotenda kuti kudya nyama kunokukanganisa pfungwa. Who disagrees with that? Ndiani anorambirana nazvo? So online, 95% of the members here agreed that meat gives you brain damage. 95% yevanhu vabvumirana kuti nyama inokupa brain damage. To such a degree Kudegree yakadai that it stops you going to heaven. yekuti inokuregedzesa kuenda kudenga. Except if you're Jesus Kunze kwokuti uri Jesu or any of the other 11 disciples kana vamwe madisciples vaya 11 and Paul. naPauro They can get to heaven eating meat, but you can't. vanogona kusvika kudenga vachidya nyama asi iwe haukwanisi. And we know the reason why. Tinoziva kuti nemhaka yei. What's the reason? Mhaka yei. Esther told us this morning. Esther atiudza mangwanani ano. The apple yesterday Apple ranezuro is not
Harisi The apple today. apple ranhasi. Why doesn't that damage your brain and stop you going to heaven? Sei zvisingakudhameji pfungwa dzako zvokumisa kuenda kudenga. Because that's exactly what Rodolfo said. Nekuti ndozvakangofanana nezvataurwa naRudolfo. He quotes Ellen White word for word. Anotipa quotations Ellen White word for word. The cows are different today. Mombe dzasiyana nhasi. These ones damage your brain. Idzi dzakukanganisa pfungwa dzenyu. But the ones Jesus ate didn't. Asi dzakadyiwa naJesu hadzina kudaro. Put your hands up if you believe that. Simudzai maoko kana muchitenda izvozvo. Hands up, Esther. Simudza ruoko Esther. It's your model. Imodel It's yako your kai. claim to fame. You've got two people. Vanhu vaviri. I've given you plenty of time to come to tell me why you have to change. Ndakupa nguva yakawanda yekundiudza kuti nemhaka yei muchifanira kushanduka. In German. Or any other language, I don't know. White says Zvinotaurwa naEllen White. That ist, dass die Tiere gehen krank und is that animals get sick Kuti mhuka dzinorwara. In German, please. Aileen will translate in English. Fleisch ist, die kontaminiert ist. When you press, wait 1 Yes. second. and when the person eats meat that is contaminated or contaminated Munhu paanozodya nyama yakakontaminetwa. I'm going to stop you Ndichakumisa. because that's what Esther said this morning. Nekuti ndozvataurwa naEsther mangwanani ano. If you eat the apple today, Ukadya apple ranhasi contaminated, rakakontaminetwa, and you can't go to heaven, haungagoni kuenda kudenga. damages your brain. Zvinokuvadza pfungwa dzako. We have to use methodology, don't we? Or you don't like that. Tinofanira kushandisa methodology, handizvo here kana kuti hamudzifariri. We should, except most of you. Tinofanira kunze kwekuti vakawanda venyu. Stick to the rules, please. Rambai makanamira kumarules tokumbirawo. Don't regurgitate Ellen White. Musangotaura muchingorigurgitata The zvataurwa arguments she's going to naEllen White. use, Nekuti maarguments haachashandisa. I can use. Indogona kumashandisa. And you don't agree with my ones. Imi hamubvumirani neangu. And I'm using the same methodology. Ndikushandisa methodology yakafanana. Don't eat corrupt food. Musadya chikafu chiri corrupt. It's the only one we've got, I was told. Ndoyega yatinayo. Ndaudzwa. So I'll have to eat corrupt cows. Hatifani kudya nyama mombe dziri corrupt. Did someone say so? If you've got a defense. Peter. Peter. I try to look at it from the other side. Ndazama kutarisa nerimwe divi. What side is that? Idivi ripi iroro?
From the side of the prophet. kudivi raprofeti. Listen to the prophets. Teerera maprofets. Právě proto, že jsem rozeznal podle Bible, I started to eat healthy because I recognized, according to the Bible, Ndakatanga kudya zviri healthy nekuti ndakazozviona kuti maererano nebhaibheri. Right? You started eating healthy because of the Bible. Iwe wakatanga kudya zvakanaka zviri healthy nenyaya yebhaibheri. So you started eating meat Saka wakatanga kudya nyama according to the Bible. maererano nebhaibheri. No. Kwete. So you don't eat according to the Bible. Saka haudyi maererano nezviri mubhaibheri. according to the Bible, I was eating clean and unclean. Pandaiva mubhaibheri ndaidya zvakachena kwete zvisina kuchena. And when I believed that Ellen White have signs of prophets, Pandakazotenda kuti Ellen White muprofita, believed in what she was saying. ndakatenda mune zvaaitaura. Logical for me. Zviri radical kwandiri. You've got to give a gap because the translators are translating and I can't hear them. I can't hear you over them. Aileen, if you stay there all the time, I don't think you need to move anywhere. Okay. What did he say? Do it in English. You remember what he said? According to the Bible, he divided food into clean and unclean. Maererano nebhaibheri akapatsanura chikafu akati chakachena ndeichi chisina kuchena Then he ndeichi. believed in Ellen White being a prophet, Ndobva azotenda kuti Ellen White muprofita. and he started to apply what her advice is. Ndobva azotanga kuaplya advice yake. I understood that. Is this God here? Uyu ndiMwari here apa. So God is saying, eat Saka Mwari 1 ari and kuti 2, idya che1 ichi nechi2 ichi. and don't eat 3. Asi usadya chechitatu. Why the change? Sei shanduko iyi? Every time you say brain damage, Pese paunoti brain damage, you're going to say God wanted to kill you for 4,000 years. uchati Mwari aida kukuuraya kwemakore 4,000 ese aya. Just at the very end, Kokupedzesera, God said, we'll stop that. Mwari ungoti haatakusvibisa. Emma, you have a comment? Emma, une comment here? Esther, you have a comment? Esther, You don't une need to comment? move. I don't think you need to move. She's Haunidi going to speak in hako German. You can hear kumumba. her. As far as I can remember, as Sister White says, Sezvandinorangarira, Ellen White anoti, there will be a time where we will not be able to eat meat or milk. pane nguva iyo tisingazogoni kudya nyama kana mukaka. The whole world will try to find substitute. Nyika yese ichada kutsvaka chinhu chekureplace. But she says until now we can eat it. Asi anoti kusvika panguva ino tinogona Why can't we kuchidya. eat meat and dairy in the future?
sei kumberi tisingazogoni kudya nyama nedairy? Don't say contamination. Usandiudza kuti contamination. Why? Nemhaka yei? No. Handizivi. She just repeated what he already says. She said there is a time where we cannot eat meat and dairy, and Angodzokera zvinotaurwa the naElen people will White have try to find a substitute. kuti pachasvika nguva yekuti hatigoni kudya nyama nedairy ende vanhu vachatsvaga substitute. And you don't know why. Ivo hauzivi kuti nemhaka yei. You said you don't know why. Wati hauzivi kuti nemhaka yei. Don't talk to each other. Musataurirana You don't pakati know why? penyu. Hauzivi kuti nemhaka yei. A clue. Don't say contamination. Usati contamination. The food will not be nice to eat. Chikafu hachizonaki That's kudya. fancy. That's a fancy word of saying contamination. Ivara riri fancy rekungoti chiri contaminated. Who says something here? Ndiani ataura chinhu pano apo? Enough that she just said it, so you do as I she can't said. hear you. Isn't it enough that she said it, so you just do what she says? Was that not? Hazvina kukwana here kuti akazvitaura saka tinongoita zvaataura. She says it, you do it. Iye anozvitaura iwe wobva wazviita. With some things she says, not all. Zvimwe zvaanotaura kwete zvese. She says, you do it. Iye anozvitaura iwe woita. Sometimes I'll obey, Dzimwe nguva ndinoteerera, and sometimes I won't. dzimwe nguva ndorekedza. Is that what you just said? Ndo zvawabva kutaura. That's what you just say yes. That's what you- Yeah, I suppose it just What a depends wonderful what we're talking shout. about. Sometimes you just Zvofanira do kutaura it because nezvei. she said it, but it, Dzimwe she nguva says keep unongoita nekuti the Sabbath is a akazvitaura. test, then we're Nekuti not going to akati do that, are we? sabata So how do we itest. explain that? Asi hatisi kuzozviita saka tinotsanangura sei izvozvo. What's your announcement? Yes, I'm trying to tell the English. You just said the same thing in the longer version. Wangotaura zvinhu zvakafanana nevhesheni yakangoti rebei. Ellen White said two things. Ellen White akataura zvinhu zviviri. You're going to obey one without question, Uchateerera usina mubvunzo wauchabvunza. and you're going to reject one Ucharamba chimwe. because someone else told you to reject it, Nekuti umwe munhu akakuudza kuti chisiyane nacho. who's not even a prophet, Asi tombori muprofita. unless you just make that person into one, I guess. Kunze kwokuti ukangoshandura munhu iyeye kuti wongoti muprofita hake. Who told you to reject Ellen White? Ndiani akakuudza kuti urambe Ellen White? It was God. That was God, that dot there on that line. So NdiMwari akadzidzisa palaini iroro saka. You said Ellen White says change your diet. Wati So I Ellen obey. White akati shandura diet yako saka ndakateerera. You realized the trap that you were going to fall into. Uri kuona trap yauri kudonhera mambure yauri kudonhera maari. So you said sometimes. Saka wati dzimwe nguva. So the ones that you're not going to listen to her to or Saka about, nguva dzausiri kuzoteerera, kurumuteerera kana kuti who told you nezvaanenge not to ashaya listen nezvazvo. to her?
Ndiani akakuudza kuti usamuteerera? So you said a prophet. Saka wati iwewe muprofita. When I said a prophet, Pandati muprofita, you said, what are you talking about? wati tikutaura nezvei? Prophet, sorry. Prophet. Tamina. Tamina. German, it's got to be German. Does it have something to do with new church a new church, new laws? Zvine chekuita here nekereke itsva nemitemo mitsva? I don't know. Handizivi. You're just making things up now. Makungogadzira zvinhu izvezvi. God didn't care that Sabbath was not kept for over 1,000 years. Mwari anga asina basa nazvo kuti sabata harina kuchengetwa kwemakore anopfuura 1,000. Did you say God does not care that Sabbath was not kept? Wati here Mwari anga asina basa nazvo kuti sabata harina kuchengetwa? Looks like. Just yes or no? Hongu kana Is that kwete? what you said? Ndozvawataura. I'm going to disagree with that one. Ndicharambirana nazvo. I think God cared a lot. Nekuti ndinofunga kuti Mwari vaitova nemhanya nazvo chaizvo. Okay, so we seem to be struggling Alright, tinoita kunge tiri kutambura chaizvo. to get a model that seems to work. Kuwana model inoita kunge inoshanda. Which means Zvoreva izvo kuti if this is God kana uyu ari Mwari saying change your diet right at the end, ari kuti chichinjai diet yenyu kwekupedzisira chaiko. we need to know why. Tinofanira kuziva kuti nemhaka yei. And it needs to be a reasonable argument. Ende inofanira kunge iri argument iri reasonable. So we'll give you 12 hours to think about it. Chakupai maawa 12 ekufunga nezvazvo. Because in the meantime, Nekuti pari zvino I want to remind us ndoda kutirangaridza that you have to be careful with population studies. tinofanira kunge tiri careful nezvidzidzo zvepopulation, Or what we might call the political. kana kuti zvatinogona kudaidza tichiti the political. Because the personal is not always the political. Nekuti zviri personal haisi nguva dzese yazviri political. Because if you say Nekuti ukati iwewe they're the same, zvakafanana and you're going to say worega iwe kuti from whatever prophet you want to use, kubva kune muprofita upi wauda kushandisa, that it's better to eat the Eden diet 1 and 2, kuti zviri nani kudya diet yekuEden yekutanga neyechipiri, and then you say wobva wazoti iwe what's good for everybody zvakanakira munhu wese is good for me. zvakanakira inini. Then you mandate it. It becomes a law Then mobva mazviita kuti uve mutemo that you have to eat this way. kuti munofanira kudya nenzira iyi. And this is the first time Aka ndiko kwokutanga I'm going to change that. andofanira kushandira izvozvo. Is this the first time Ndiko here kekutanga that a diet has been forced upon human beings? diet yakamanikidzirwa pavanhu. Everybody says no. Munhu wese ati kwete. So when was the last time a diet was forced upon human beings? Ndirini pakapedzisira kumanikidzirwa vanhu diet? Manna. Manna.
vanhu vati mana. We'll go for a different one because that's a unique situation. Tichataura iri different nekuti iyi situation yanga iri unique. Because I don't think that's a forced diet. Nekuti handifungi kuti diet yaimanikidzira. Anyone else? Pane mumwe here zvakare. In German. And don't tell us what you want to say, just say it. Spanish, anything? What? No. They're not commanded to eat the flood. Kwete. They're not commanded to eat meat at the flood. Havana kupuwa murayiro wekudya nyama pamurove. They're allowed to. Vakabvumidzwa. And they're not commanded to eat vegetables at number 2. Havana kupuwa murayiro wekuti vadye mirivo panumber 2. They're allowed to. Vakabvumidzwa. The only place you'll find a commandment is at number 1. Nzvimbo yega yaunowana murayiro iri pekutanga. You have a diet that's given to you with no choice. Une diet yaunopuwa kwauri isina sarudzo. Anybody disagree with that? Pane anorambirana nazvo here? Did you want to say something, Radka? Yeah. Zvada kutaura here Radka? It's too long, slow. Do half of that, please. Oh, sorry. I wanted to talk about Daniel and his friends. Ndanga ndichida kutaura nezvaDaniel neshamwari dzake. Commanded you will eat this. Vakapiwa murayiro wekuti muchadya chakati nechakati nechakati. This. Chakati nechakati nechakati. Please name the 3 thises. Ndokumbira kuti utaure mazita ezvakati zvitatu zvawataura. Owoce, zeleninu a maso. Fruits, vegetables, and meat. Mafruits, mavegetables nenyama. Who commanded them to eat those 3 things? Ndiani akavapa murayiro wekudya zvinhu zvitatu izvi? You said Wati iwe? Daniel was commanded to eat this, and this. Akapuwa murayiro wekudya chakati nechakati nechakati. When I asked you to explain, Pandakukumbira kuti utsanangure, you said the commander was God. wati aipa murayiro ndiMwari. We can go to Daniel Togona kuenda kuna Daniel. and you'll see that the commander is Nebuchadnezzar. Uona kuti aipa murayiro ndiNebukadnezar. And Nebuchadnezzar didn't say eat fruit, grains, and vegetables. Nebukadnezar anomboti dyai michero, mirivo nemavegetables. You can carry on. Or shall I help you? Ndokubatsira here kana kuti woenderera mberi? They were supposed to eat the food from the king's table. Vaifana kudya chikafu Yeah. chaibva patafura yamambo. Hongu. And Ndokubva? And they didn't eat it. Havana I know kuzochidya. that. Why? Nemhaka yei? Don't answer that question. Usapindura mubvunzo iwoyo. Tell me what's on the table. Ndozoti chii chiri patafura? 1, 2, 3. 1 kusvika So 3. 1, 2 ne3. this is on the table. Saka izvi zviripo patafura. And Nebuchadnezzar says, eat this. Nebukadnezar oti dyai izvi.
And they said, we're not eating it. Vovoti hatisi kuzvidya, We don't eat fruit anymore hatichadyi or michero vegetables kana mirivo or bread. kana chingwa. That's what they told Nebuchadnezzar. Ndozvavakaudza Nebhukadhineza. So Nebuchadnezzar said, Nebhukadhineza akati, okay, all right, I'll give you a special diet, ndichakupai diet iri special. which was what? Yaiva chii? I can help you. Ndogona kubatsira. List what the special diet was. Tiudze kuti Unless you diet did that. yaiva special yaiva chii? They asked for 1 and 2. Vakakumbira chekutanga They nechechipiri. said, we only eat fruit, vegetables, and grains, Vati tinongodya mafruits, mavegetables nemagrains, which is the very food that they said we don't eat. chinova icho chikafu chavati hatidyi. You could translate? Say at the beginning that they don't eat it. They didn't say. Pekutanga havana kuti havachidyi. They said, we don't eat what's on that table. Vakati satidyi zviri patable iyo. That's what's on the table. Izvi ndo zviri patable. That's what's on the table. Izvi ndo zviri patable. And they said, we'll give you a special diet. Ivo vakati tinokupai diet iri special. The special diet is that. Special diet yacho ndeizvo. I don't know what you're saying. Handizivi kuti uri kuti kudini. We don't eat fruit, but we do eat fruit. Hatidyi michero asi tinoidya. I'll help you. Ndokubatsira. I don't care what's on the table. Hana basa nekuti patable pane chii. They said, if it's on the table, Vakati kana zviri patafura, we don't eat it. hatizvidyi. So just put it on a different table. Chingozvisai pane table yakasiyana. And now we eat it. Taakuzvidya. And it's 1 and 2. Umu The problem isn't the food. dambudziko harisi chikafu. Problem is the table. Dambudziko itafura. Whose table is this? Itafura yani? The king's. Yemadzimambo. Whose table is this? Itafura yani? God's kingdom. Daniel's table. YaDaniel. You put the food on my table, I'll eat it. You put it on the king's table, I won't eat it. Ukaunza chikafu patable yangu ndochidya, asi ukachiisa patable yamambo handichidyi. The story of Daniel does not help us in this endeavor. Nyaya yaDaniel haitibetseri munyaya iyi. Just want to remind you all, Ndoda kungokurangaridzai mese. Monica will help us. Monica anotibatsira. Did Daniel eat meat? Daniel akadya nyama here? She said yes. Ati hongu. How do you know? Unoziva sei? I think he ate everything that God declared for pure. Ndofunga kuti akadya zvese zvakataurwa naMwari kuti zvakachena. If you think he was a vegetarian, Kana waifunga iwe kuti anga ari muvegetarian, 365 days of the year, mazuva 365 egore, he can't have been. haingambogona. Can be a vegetarian 364 days.
Haigona kuve muvegetarian 364 mazuva. Because what happens on one day? Nekuti chii chinoitika musi mumwe chete. What's that? No, she said something. Okay. They just said something. No. Eating of the lamb. Passover. Paitwa Passover. You'll be cut off from the congregation unless you eat meat. Waitobviswa mucongregation kunze kwokuti wadya nyama. At least one day a week. One day a year. At least zuva rimwe chete pagore. So we'll do that this Friday. Saka tichazviita izvi chishanu chino. You'll be kicked out the movement unless you have meat. Uchadzingwa movement kunze kwokuti wadya nyama. Go to the story of Daniel. It doesn't help you about diet. Kaenda kunyaya yaDhaniel haitibatsiri nenyaya yediet. What's this story about? Inyaya yei? It's about worship. Inyaya yekunamata. Why won't Daniel eat this food? Sei Daniel asingadyi chikafu ichi? Natalie. Natalie. Anything from idols? Is that what it is? Won't eat anything. Haadyi zvinhu zvakapiriswa He won't eat anything offered to Zvitombo. idols. haadyi zvakapiriswa kuma-idols. Will Paul Anodya here? Will Paul eat stuff offered to idols? Paul anodya here zvakapiriswa kuma-idols? Emma? Emma. Yes. No. He will. Hongu. Anodya. They behave differently Vane behavior dzakatosiyana. and on the context. Zvichibva necontext yacho. So Daniel doesn't help us. Saka Daniel haatibatsiri. So going back to the point I was making, Todzokera kupfungwa yanda ndichida kutaura. if you say that this Eden diet 1 and 2 Kana tichiti isusu diet yekuEden iyi yekutanga neyechipiri is generally good, yakanaka hayo tichitaura zviri general. it's really easy to get to the place Zviri nyore kusvika panzvimbo that you go from generally good kuti unoenda kubva pakuti zvakanaka hazvo zviri general to necessary pakusvika pakuti yatoo necessary to, as we were told, to lose your salvation. kusvikira pakunzi wakurasikirwa neruponeso rwako sezvataudzwa. And we have to decide, Tinofana kudhisaidha as Natalie told us, sezvataudzwa naNatali which stuff we're keeping and which stuff we're not keeping. ndezvipi zvatiri kuchengeta uye ndezvipi zvatisiri kuchengeta. Let's pray. Ngatinamatei. Holy God, we thank you Mwari vatsvene tinokutendai that we can question ourselves, kuti tinogona kuzvibvunzurudza pachezvedu one another, pakati pedu, and that we have the privilege at this camp meeting zvakare kuti tine mukana pamusangano to uno investigate your word, kuinvestigata shoko renyu, to reason with you, kurizina nemi, to question our understanding of your will. kubvunzurudza kunzwisisa kwedu kwekuda kwenyu. Help us to do this work faithfully Tibetsereiwo kuita basa iri zviri faithful and honestly. uye zviri honest. In Jesus' name. Muzita raJesu. Amen. Amen.